Makadi amai. Tripo yedu makadi yenyu. Aiwa ndiripo kuno kukurise. Kuno kukuri nani. Tiri kunzvimbo inonzi chii kuno? Tiri kunzvimbo inonzi Zengeza 5 Rockville. Rockville. Zengeza 5. Musha mukuru wechitungwisa. Musha mukuru. Anditika. Ichokwadi. Kurise yako kuno. Kuno tiri nana meno kwenyu kurise. Kuri right chando chapera kati amuna nyama vuvhu. Chapera. Anditika. Aiwa takutoti zuva racho rakutonyanyisa futi kupisisa. Anditi. Ichokwadi. Inguva yacho. Vandazi ndakanzwa mandifonera. Ichokwadi. Mukati mimi dambudziko randinaro kunuka rinosekesa kune vamwe, rinonyadzisa kune vamwe, rinoshamisa kune vamwe. Ndakati taurai chiko mukati hanzi ndinoroya ndiri kunzi. Ndakatoseka ndati kana muchiroya imi ndimuri kutotsvagwa nasekuru vedu kuti aiwa ini ndanga ndichiroya zvinondaneta ndakuda kuita kuchisarenda zvinhu zvangu. Ndakati aiwa regai ndironge ndite mukana nditese ndigozoya ikoko ndigozera ndikotaura nemi. Dambudziko revanhukadzi zvakatanga sei nekuti muri kuti zvikunyanyobva kuvavakidzani vamugere navo? Ichokwadi. Dambudziko iri rakatanga kana ndisingakanganise rinofanira kunge rane zvichinyatsotaurika dza 3 years. Ndisingazivo kumashure kuti vanhu vaizvitora sei. Tichiuya kunogara munomu takatanga tiri vashoma shoma vakauya kuzogara munomu. Dzaive dzimba dzaitoverengeka. Nemukugara pane mumwe igore ripiri takauya 2017. Pakazoitawo vamwewo mudzimai akaitawo nhombo yake achibva asununguka mwana wake. Mwana uyu anenge tanga tati fambe handiti. Saka vasununguka mwana wavo, mwana uyu akanosvika pakushaya. Asvika pakushaya takaendawo semadzimai omurainiwo tanga taitawo kunge tatiwandirirei. Taendawo tanokutawo mumwe wedu. Ndo pakanzi mwana ari kuda kupiswa. Pakabva paenzi zvaruda kupiswa mwana pari kuda vabereki wemukadzi baba naamai, wemurume baba naamai. Saka wekumukadzi wanga wakakwana, wekumurume kwanga pasina amai. Ndo pandakakumbirwa nemwana komana, mama mune zera raamai vangu. Ndanga ndichikumbirawo kuti munoita witness yangu kuchitungwisa kuti mwana apiswe. Mimi zvamune zera raamai vangu ndokumbira kuti muite witness mungoita amai vangu. Ndobva ndabvunza kuti hazvizonetsa here pamberi. Anzi hapana chinonetsa. Ndati alright ndinokubatsirai. Ndobva taenda kuchitungwisa kuye patanosaina mwana achibva apiswa. Tadzoka zvedu. Saka tadzoka tagara takatogara zvekugara. Ndobva pazoitawo imwe hama yangu yandinoshanda nayo kubasa. Hama yandinoshanda nayo kubasa akati ko mastenzi makayawana sei? Ndobva ndamutaurira. Zvanzi ndikuidawo. Ndobva ndamuudza kuti fambisa isoso mukawana mari yenyu mozouya ndozokuendesai kune munhu akatipa mastenzi. Ndikataura naye nini harambe because munhu uyu ndinomuita semwana kumusha kwandanga ndakaroorwa inini. Mwana wamai guru wangu. Saka anotonditi mama ndiye anopa mastenzi iwayo. Ndobva watsvaga mari yawo zveshuwa. Ndobva wauya panapa. Ndafonera mwana achibva auya. Pataenda kumaofisi kwake bva ndanoasainira. Ndakaenda side remunhu wekubasa kwangu ndichisaina kuti mari abhadhara kune mwana wangu uya uya. Ndobva wawana stand yawo pano padhuze apa. Mukufamba ikoko vakabva vazoitawo nhombo yavo. Ndofunga pane 3 years here. Wekubasa here kana mukadzi wekubasa? Wekubasa. Mukadzi wacho. Mukadzi wacho. Akabva aitawo nhombo yake. Ndobva asununguka mwana. Ini handida kuziva kuti munhu asunungukawo. Mwana akatodzimara pakushaya anenge akaita 3 days here kana kuti 4 days. Ndakazoona uyu hama yangu yekubasa yauya. Ndauyawo ndoda kuti muende kubasa kana maenda kubasa
munotaura kuti mwana wangu ashaya. Ndikati manga maita mwana rini? Zvikanzi wakasununguka. Sasununguka kwakaita tikabuda manheru akabva zongoti kosore tikaenda naye pa 24. Pa 24 ndopo wati transfer kuti endai kuchitungisa. Saka mwana akafira kuchitungisa nesuro manheru. Ndobva zvapera izvo. Ndobva tagara. Ndobva paitawo ndine mwana wangu ine hanzvadzi yewasikanawo. Mwana wamaiguru wangu wandakanga ndichigarawo naye panapa. Ndagara naye pano mwana uyu. Ndingati ndo pakatanga muchokoto yese. Akanopfimbawo pa next door. Pano pandakatarisana napapa. Apfimba mwana weipapo. Semubereki nekuziva kuti padhuze nepadhuze panonetsa, ndakamboedza kumutsanangurira kuti siyana nepadhuze chichi. Saka nekufamba kwenguva ndakazoona kuti mwana uya akuita zvinhu achindihwanda achidii. Ndopa ndakabva ndangoti kana uchiona kuti washinga kuda mwana iye, inini zvokuzokanganiswa pana handidi. Ende uchatoita kuti umurore, kana zviri zvokunzi kutamba inini panapa handidi. Unofanira kuti urore chii? Mwana iyeyo. Zvokutamba kwete nokuti mangwana ndinostadza kugarisana nevamwe wangu. Shuwa mwana akangorama wachimbowiga kuti handisidanana naye chichi, but inini ndaitozviziva kuti vanhu vari kuita sei, vari kudanana. Vana vaya vakanosvika pakunzvenga inini vakaenda kumusha, vakanoratidzana kumusha. Kwana maiguru kuno ndo kumusha kwomurume wangu. Wadzoka ikoko vana vakanotorana vari vairi zvakare vakaenda kwatete. Vakabvisa inonzi ameno kuti inonzi chino kuti akabvisa masoya akabvisa iri 100. Ichinzi ndeyekuti watipe list yekuti ndine ndoda kuroora chi mwana wavo. Nini ndakazozvinzwa namaiguru kuwachitofona kumusha kuti Stephen akauya kunoku nemusikana wake zvaakauya kunoku ndakamuti auye kwamuri munobvisa nhumbi. Ndikati haana kutaura, pamwe achataura. Saka mwana uyu akazotaura kunenge kwanga bamukuru wakazouya kubva kumusha, abva kumusha. Bamukuru achisvika vanova ndo baba wake vakagara apa, ndopa wakati ko pamba parora wedu ndepapi? Ndaitosuka mapureti achibvunza mwanasikana wawoyo, mwana wangu. Zvikanzi wakauya kumusha. Zvanzi neuyu wakauya kumusha? Zvikanzi zvanzi hatisi kuzviziva. Zvikanzi pamwe wewe bhudhi wako haana kukuudza, asi bhudhi wako wakauya nemunhu, pamwe wakaudza amai wavo. Ndobva ndauya munomu, ndobva ndazvinzwa. Ndikati haana kunditaurira. Zvanzi pamwe achakutaurirai mwana. Ipapa anga aenda kubasa, anga akushanda kuchitungisa, ari security ikoko. Saka adzoka baba vayo vakamubvunza. Zvikanzi ndichavaudza. Svikira baba vayo vakatodzokera kumusha asina kuwaita sei, asina kuwataurira. Saka ndofunga pavakasvika kumusha vakasvikoudzawo maiguru kuti mwana wenyu haana kutaura. Maiguru achibva wandifonera pai kuti akataura here mukomana kuti ndo zvatakamuti aite. Ndikati haana kutaura, pamwe achataura. Saka pakabva patomboti perei mazuva nenge mwedzi here, ndo paakazouya panapa akati mama ndikukudaiwo kumba. Ndanga ndakamutsvagira pa next pe apo kuti garewo nemwana wangu, sinzi akushanda ndikaramba ndakagara naye panapa haana chaanoita, ndoda kuti atengewo tumudziyo twake. Saka ndobva ndamutsvagira pa next door. Ndikati asi ndaikumbira kuti mwana uyu asabhadhare rent because haana mari. Zvikanzi alright, wachibva wabvuma amai wavo sokuti waidawo kuchengeterwawo pamba pavo panga pasinawo munhu. Vakabva wabvuma vakatoti aiwa zvakatonaka zvakadaro. Nokuti mumashure mese umu ndiye ndaipota ndichingoti vana endai munorara kuti pasabiwe. Saka ndobva ndazoenda ikoko. Ndasvika ikoko, ndakasvika akatenga drink. Zvikanzi munoda drink, ndakutengerai drink. Ndatora drink, ndati drink handimborirambi. Pandakunwa drink ndopa akaburitsa bepa rake. Zvikanzi mama ndusori zvimwe takakujambai. Ndakaenda kunokanda nemusikana wangu
saka ndakapiwa list iyi. Semunhu ambonzvengwawo haungatadza kutaura somubereki ndikati akoipa pamakamboenda makanga mambondisira chii. Zvanzi hapana mama ngoriwo musikanzwa zvimwe zvacho kunenge kungori kutya. Ndikati aiwa hazvina kuipa. Ndobva ndaverenga list ndikati zvakanaka zvakadaro. Ndobva tagara zvedu takadaro. Saka chakazoitika ndechekuti tagara zvedu takadaro wane madetsi awanga wakapanana kwaana tete. Madetsi aya wana wose sekuti andiudza ndichibva ndati iwewe zvoona zvoita panapa padhuze naana ambuya. Hazvichaita kuti uite sei ugare panapa. Ndichibva ndataura futi nemukadzi uya uyu. Ndikati ona ndozvapo panapa. Ndanchikumbirawo kuti umuchinje umisewo kuimba yako iri kupi? Iri kumanyame mwana uyu. Haangagarisane nana tezvara nguva nenguva. Sinzi ada pa next door. Akabva iye zviri nani oenda parefu. Mai vaye vakanzwisisa. Wakati kosaka apa ndopaita sei? Ndobva atsvagawo shamwari yake. Mwana wangu uyo. Zvandakukusirai uyu ari right zvokuti. Hapana chakaipa ndobva aenda manyame kwekwe ndobva anogara. Agara ikoko musikana asara panapa ari kuwirirana nemudzimai weshamwari yake. Vana ndobva wabira ndobva aita pamuviri. Ina hapana zvandikuita sei? Zvandiri kuziva. Aita pamuviri ndopa akachitanga kutaura natete wake ava. Mani ndoita sei kuti ndisvike kunana mama. Amene kuti wakaudzanawo sei. Ndopa akazouya panapa mama ndiri kurwara. Ndati uri kurwara nezvikanzi zvikanzi ndiri kubhiriti. Ndikati zvaita sei? Une nhumbu here? Zvikanzi ndine nhumbu. Ndikati saka wanga wati toita sei? Saka wotouya kaungaite sei? Zvikanzi ina handisi kuda kutombouya. Chiripo ndechekuti musaudza amai vangu. Ende musazombozvitaura. Ndikati ko ukaita serious uri papa? Zvikanzi kana ndinokwanisa kuzviwandisa. Imimi ameno tumeita sei nguva yatanga takataurana neumwe wangu yapfuura. Ndataiwa ona pana muratidza ndati zvinhu turi kutenga izvi. Zvandizvisiwo zvangu. Wana tete wacho ndo ari kutaura hanzi wangu amborambana. Ndikatoona zvinhu izvi tiri kutenga. Zvasara zvishoma shoma. Zvanzi ngazvitoita zviite sei zviende. Ndopa ndakati pata kunotsvaga mari kukumbira kudi. Uko ndichibva ndati kune uyu mukomana hanzvadzi yako ngaiuye. Ndobva auya ndikatendesa mwana wangu kuchipatara. Zvisati zvazikanwa izvo. Akabva hana kuuya nditi asi ndakataura naye pafoni hana kuuya. Uye ndichibva ndafuma kuseni ndikati mari enda nemunhu kupi kuchipatara. Kana apiwa mubhedha zvinenge zvabuda tinongotora munhu hapana chakaita sei chakaipa. Uyu ndopa akaenda nemurora kuchipatara. Musikana wanzvadzika uyu vasvika kuchipatara zvikanzi mubhedha. Zvikabva wandifonera zvikanzi hanzi mubhedha nandakubasa. Ndikati ngapiwo mubhedha tinozotaura ndadzoka. Ndobva wataurana futi makaita sei? Takaenda paclinic zvikanzi endai kuscan 24 hours. Ashoscan ndobva atarisa. Ndobva hanzi mwana toita sei hapasisina. Wangu achazomibva vanowana zvikuita. Asi wakabva wati nhumbu yatobvodhara. Alright. Ndobva tadzoka kunokukumba. Ko pamakazonyorerwa mishonga ndepapi? Ndopa takakufonera tichiti apinda anzi mwana hapasisina. Asi tanyorerwa mishonga. Alright. Saka wanyorerwa mishonga vanhu vai ndobva ndatsvaga mari bvatatenga mishonga iya yekuti anwe ari pano. Zvandaita manje makuseni. Ndaimushedza uko kuti uya undiitire basa sinzi wabereki wangu wakuziva. Wosvika panapa ndobhoirisa mvura isa ndaenda kubasa kuseni. Ndomutova dumbi ndompa mapiritsi aigara kunoko. Ndotomeka shuwa kuti adya porridge anwa mapiritsi. Kusvika shuwa mwana wana zvakaita kunge zviri nani. Ipapo ndakabva ndamanikidza mwana uyu kuti ngatitonhororai tikatsvaga mari nekutokwereta vana amai vangu vandaitaurira vakati zveshuwa ngaitikubatsireni mari. Imwe ndakatoita yekukwereta bva ndamupa mwana bva takumbira date. Ndobva takumbira date mbva ati kumusha. Shuwa takaenda kumusha akaenda kunorora ndiye mwana wangu uyu.
nevamwe vatinoti vasamukuru vanogara panext pei pasasapo. Ndo vakaenda kunodini kunoroora. Varora vachingobva ikoko takabva tanokumbira mudzimai wedu vatapiwa mudzimai bva uya pano zvanaka kaizvo takuchirapisa mwana wedu zvakadini zvakanaka. Ndobva inino sekuti mumashuromu pane tumwe tumashoko tandaingonzwawo ndichingonyarara semunhu mukuru zvezvokuti vana mai ava vakanga vakungoti isusu ava hativaziva amai ava, mwana wedu isusu akanoratidzwa kumusha, ava amai ava tinonzwa kuti wakanga wakarambwa nemurume saka hatinei nawo havasiri vamwene womurume wangu. Saka zvaipinda munzewe but ndaingonyarara semunhu mukuru. Ndobva ndataini kuti ndichagara naye panapa Muroya zvichaita. Akangorara sanhasi. Mangwana kuseni mbva ndati chienda kumurume wako. Ubva waenda kumurume. Asvika ikoko takagara ndofunga ndobva aita futi imwe nhumbu. Nhumbu iye yakabva yabva futi ari ikoko. Sepani panga pane kamutauro. Baba wanga wani mashoko yawangu achiburitso inini handitadze kuchengeta mwana wangu, makambondirorera mariko, mukazodi zvakawanda. Zvimwe zvese taingoti anga zvingotaurwa zvichipfuura zvina basa. Munhu anenge ane mwana wake zvino anotaura zvaanenge achita sei ashida. Ndobva azoita nhumbu yechi3 ukumupa kwawo vari kuverenga kuti ndeyechi2 isusu tiri kuti ndeyechi3. Nhumbu iya mwene vachinzwa izvi kumusha vakabva vati mai nini Muroya ngamboya kuno ndimbofambawo naye kuno ndoona kuti chii. Ndobva aenda kumusha Muroya we aenda kumusha Muroya. Uyu mwana wangu uyu akabva ashedzwawo kusouth. Uyu ashedzwa kusouth nemunext door wangu awa murume wacho. Ashedzwa kusouth aenda kusouth aonawo kune basa. Ndobva afunga kuti kuZimbabwe kune nhamo rikachedzwa chii mukoma wangu. Ndobva ashedzwa mukoma. Saka mukadzi akasara akati mwana wemo ndichengeterawo asachambosara paamai. Ndobva asara paamai asi tichiwirirana kusara kwaanga akaita. Saka Muroya akazoti mai ini ndakuenda kumusha kwa mwene wake chaiwo. Ndobva aenda kumusha. Murume akusouth, Muroya akumusha. Uyuwo musikana akanga akusouthwo kuda baba womwana wake waainaye uyu. Wakusouth vese vana vangu handisisina mwana ari pano. Ndobva Muroya sezvineyo ndobva nhumbu yatokurawo zvakanaka wakafambawo ikoko akaendawo kwakaendawo ndofunga kumapostori kana kupi vakaitawo kuti nhumbu isabve. Ndobva azoya kosungirwa. Tasungira Muroya zvapera izvo. Muroya showa akazoitawo amwene ambuya wacho wakanga waitawo nhumbu. Mwana ane nhumbu. Saka zvakuti amai vane nhumbu mwana ane chii ane nhumbu pambapa. Saka mwana amai ndo akazotanga kusununguka. Mwana achizosununguka mumashure. Asununguka mwana aiwa vana zvakanaka takaenda tikanopemberera vana tikafara tikadii. Muroya akazoti papera mwedzi anditi yu akaenda kumusha mwana ane 2 weeks. Mwana ane 2 weeks zvandakuenda kumusha. Ndetako makurumidzire kufamba naye mumabhasi. Mwana achiri mudiki zvanzi gaendiende kumusha. Ndobva aenda zvake kumusha. Akabva ati chinomuwanira kumusha kwawo. Kune vamwe akasiya taura akangoti regai mwana anofira kupi kumusha kwawo. Ayo anenge ari makuwa tisingade kuramba tichingoti chinyanya kuyataura. Ndobva aenda kumusha. Mwana uya anoti akasvika kumusha amai guru achitaura vanoti ndakaona kuti mwana uyu kauyu ari kurwara anenge ane nhuwa. Ndobva wambofambawo naye wakafamba naye ikoko. Saka musikadzi Muroya anotunza aibva kumagrosa akabereka mwana. Pane chisango kuklinika anditi akabereka mwana. Saka pakati apa pane chisango kana muchiziva kunonzi kuhoya uko. Pane chisango chiripo. Saka asvika pachisango ipapo panonzi iye achitsanangura anoti pakauya imbwa.
akabereka mwana. Saka sekuti ashaya kutoenda kupi akabva amira. Ndobva imbwa yamutenderera. Ndobva yakuenda. Ndobva yakuchema yakangochema ichiti wa. Saka akutsanangura kumba kuti ndozvandaiti vanhu vakabva vaziva kuti chii igava. Rakamutenderera. Mwana uyu haana kuita 2 weeks anditi. Akashaya ane mwedzi, akaita 2 weeks kumusha. Right. Ndobva ashaya ari kumusha. Patanzwa panapa kuti muroora mwana womuroora ashaya. Inini ndanga ndichangokumbira kubasa ndabva kunhamo yemwana wanzvadzi yangu. Saka ndakabva ndati uyu mazuva acho yanga auya kubva kuSouth, ndakabva ndati uyai mwinodini muende kumusha. Muroora ashayika kuri kunzi kune mota yawanika yekuti itakure vanhu kuenda kumusha. Saka ambuya wakabva wapindo mwana wairwarawo mazuva acho iwayo. Nokuti mwana anenge akangoberekwa achita sei achirwara waamai wemuroora aitorwarawo. Ndobva watoenda kumusha. Ndobva wanochema mwana wawo. Ndobva wadzoka. Wadzoka muroora akazouya kuzoita zvezvokuti tinyaradzireiwo muroora achinoperekwa apa naamai vake nemurume anga azobva kuSouth achivinga zvenhamo iyoyi. Ndobva wauya mbva wamupereka apa. Ndobva wasiya wanditi munozoteera muroora nokuti kana tamupereka munozoteera nehuku muchiti tauya kuzochingura chii muroora. Kana achida kubva auya anouya, kana achida kumbosara anosara nokuti mukati zii munobva maita kunge maramwa. Inino 2 weeks dzakatokwanawo ndichibva ndaenda bva ndateerawo muroora bva zvaitwa nehuku. Ndakatotuma samukuru achibva aenda. Ndobva zvanzi mamuchiwada here izvozvo. Ndikati kwete vanozongouya zvavo pavanenge vachita sei wazouya. Zvikanzi ndanchimbowakumbira kuti isai ndine urwere panapa. Ndikati aiwa ndiri kuzviona. Pavanenge vazoda kuuya tati tikati zii hazvizoita, tinoita kunge tasira munhu zvachose. Ndobva zvaperezvo. Mwana wambuya akazofa futi. Ndo pakazotanga hondo muraini muno. Mune varoyi varipo, mune chembere dzapedza vanhu muraini, mune chembere dziri kudya vana muraini. Good. Pakashaya mwana uyu mwana uyu akasvanzi gogo. Mwana wana Priska ashayika. Ndakabva ndabuda munomu yanga iri Saturday pandaenda. Ndizvo yanga iri Saturday. Handichaziva mazuva asina kuenda kubasa. Ndobva ndaenda. Ndakasvika mwana uyu achangoshaya. Ndobva ndasvika ndobva ndati ko hanzi zvikanzi mwana wangu ashaya uya amai. Mwana wangu ashaya uya amai. Ndobva ndada kuti ndibate mwana. Wabva takanengeka kumurambira. Wakazoti papa ambuya brad mwana uyu. Ndobva ndabata mwana uyu. Zvikanzi hande mubhedhuru ndoda kunomupfekedza mwana wangu. Ndobva taenda mubhedhuru. Sanguva yavaichema munongoziva panochemiwa vanhu vatane kuungana. Pakabva paunganiwa. Vana vaichema muroora wangu anga ari paingochema wakamira ari apo. Mukoma womuroora nemunin'ina ndo vaichema vachijamba panapa nhasi. Panotofiwa panapa nhasi vanhu vajaira kudya vanhu. Nhasi panapa panotofa munhu, panotofa kana vanhu vairi chaivo. Vakabuda panze vakadzoka. Ndobva ndapinda mumba muye tiri kupfekedza mwana. Tapedza kupfekedza mwana patamurarisa. Baba wacho wangu wafonerwa. Wari kubasa kwanga wari. Ndobva varoora vangu vaiva 2 mukoma nemunin'ina ava mukoma nemunin'ina womuroora. Ndobva wakati kumhanya, wakati tati. Saka ndini pawakamhanya wakadai ndakabvunza kuti wabatei avo vari kuenda kupi. Ndaifungidzira kuti vari kuenda kumba kwehanzvadzi yababa wavo. Nokuti pakati apa mwana achirwara mumwe wacho mudiki anonzi akamanifesta. Iwo baba wacho vachindiudza vanoti mwana wangu amanifesta asi zviri kubatwa ndezvekumusha kwangu uye zviri kunzi hanzvadzi yangu yepamusoro iyi ndo yauraya mwana, iri kuda kuuraya mwana. Ndo iri kutumira mamhepo awadi kuti ndiite chakanaka. Saka ndaifunga kuti ndokwaenda. Saka pandakanzwa kuti aiwa vamhanya wakadai ndikati alright. Ndobva wadzoka vana vaye.
dzoka wakabata zvawakabata ndopakasvika mama sumukai uyai kuno wane toilet iri mukati ndobva mai wasumuka wapiwa bucket wanzi itai wiwi imomo maibva waita wiwi wana waibva wapinda mubedroom katani mwana hembe wabva wabuda naye panze mupenyu uyu pachiwanzapo wamumisa mwana uyu amai wacho ndopa wakabva kutoilet kuye zvikanzi chiko ana ari kuita seko nemwana wangu afa mbeya bradi endai motora mwana ndobva ndabuda ndikati wasikana unzai mwana zvamakuita zvisikichi hazvisiraitwi mukudarirei zvikanzi mirai mbeya bradi mirai ndoda kutora mumvuri wemwana bvati kwawo ivhu bvati tsekisei tutsoka tomwana bvati kwawo ivhurawo bvauya bvarito mubhaketi mumwe achidzisa mvura bvatora bvamugezesa bvatora futi mvura iyeyi iri mubhaketi aitora weti namai iyeyi bvakunwisa mwana wapedza mwana mupenyu uyu nouya kutotambai mwana mupenyu munachemuka muka mwana ndikati musadaro kani saka vanhu mwana wechikuru wanga waungana nevamwe vanoti mukoma wavo wanga wauya ndobva ndatora ndatusvenza mbeya bradi torai mwana bva ndatora mwana bva ndapfekedza futi mwana uyu saka mwana uyu paakadai akabva svipa mvura iyeyi yakabva yabuda kudai so zvikanzo ifuro ratobuda mukanwe tarisai mwana arowa nezvinhu ifuro ratobuda mukanwe ndobva tapfekedza mwana baba wacho achibva wauya mubva tawaratidza mwana alright ndazviona mubva waenda kumanyaradzo saka vadaro vana vaye pane mwana akaita nesing ari pamusoro apo ndakabva ndamuti mwanangu pinda muno ndakushedza ndoda kuti utionerewo mwana kuti afa zvishuwa here zvikanzi pakubata zvikana vamwe amaiso zvikana naimi amuzive chinonzi kufa here kukura kwese kwamakaitawo ndikati asikanaka regai munhu angobati tiverify kuti mwana afa zvishuwa here bosi ezvinezvi mwana uyu achiri kupisa pamwana kufa saka mwana uyu akabva asvika akubata mwana ndopakandita mwana uyu afa mukabata tsinga iyi yakanyarara zvinoratidza kuti atofa asi kana ari mupenyu tsinga yaikurumidze kuita sei kuparara mwana atofa saka pakazoya wenyaradzo achitaisa mwana shuwa akabva atiwo mwana aita sei ashaya zveshuwa ndobva waputirira mwana mbva waenda nhamo iya takaitakurawo sewakuwasha tikataurirawo vana vakaitawo zvawakaita tikabhadharawo mari dzemapeturu achiti mwana anonochemerwa kumusha tasvika kumusha takasvika ari manheru ndokwakanoita inonzi hondo tasvika kumusha wakaburutsa mwana akupinda mumba wana tete muhanzvadzi dzababa wavo varoravo dzinotambira kavanhu vachipinda nawo mumba mumwe paada kuti abate murora wedu chaiye kuti wapinde mumba zvikanzi musandibate makadya mwana wangu nhasi madya waamai wangu tete wayo vakati inini ndobva hama dzazvinzwa bva dzati ho hadzina kuzombopinda mumba tagaragara dzinenge 10 minutes pakatanga kurovanwa pakatanga kurwiwa kumusha kuya ava vekumukadzi wakabva wabva pamwe chete naamai wemwana uyu wachibva waenda kumusha kwavo nokuti ndiko kumusha kwavo kumwe cheteko kwakangotora nawo matongo ndobva wabva waenda kumusha kwavo takasara inini amai wemurume nemadzimai matatu anga aenda echechi nokuti ndo mazuva ecovid kwairambidzwa kufamba vanhu vakawanda zvokuti raini rino vazhinji dai anga isiri nguva yecovid ungadai vakaenda asi muraini muno ndakangotorwa inini nevamwe amai wakaita samukuru ndo wakangotorwa ndobva taenda kumusha kuye wakazoti waenda kumba kwavo isitasara tarara nemutumbi wavo wakazoya makuseni aiwa ndobva wakataurana ndobva wazoya makuseni ndobva mwana azoigiwa tadzoka kunoku yangonyaya ngonzi varoyi vemuraini wapedza vana varoyi vemuraini vari kudya vana varoyi vemuraini hakorei wacho ndiani nzvimbo inoyi nzvimbo yanga ari matongo kunhu kwaikandwa vanhu pamwe imweyo inongosumukawo sekunhu kwatiutanga kugara zvikanzi hapana varoyi chaivo vapenyu vozotava vepapa ava vaibhidhaira vachibhidhaira nepapa vachipopota vachiita sei
muri kundiroya murume wanga akaroiwa pano wabva waita rimwe chete zvokuti ndaiti ndikabva kubasa murume wakafa neaccident wasati wakugara apa saka murume vakazotora murume munin'ina wemurume wavo auya kuzogadzirisa mapepa wakabva wangodananawo nemunin'ina wemurume ndo wavanoti murume wavo iye zvinezvi asi murume wavo akafa kana neniwo ndakatourayirwa murume wangu pano kana murume wangu ari kusouth uyu ari kutoroiwa kuti andirambe yazvinoizvi muroi iyeye akandiudza kuti mimi mukabvisa nhumbu yamuinayo iyi ndinokusungisai nokuti chakamboitika wakaita nhumbu nemurume wavo iye ari kusouth vanhu vachibva wavaseka kuti mungaitire nhumbu munin'ina womurume watotanga mungaitire nhumbu munin'ina womurume foni yako inorekoda audio nongonomira panze vachipopota wakanga watarisa endane yangu iyo vangoibata itorekodha yakadaro saka zvadaro ivavo vari kupopotawo nokuti chakamboitika wakabvisa nhumbu yacho ndindakamira futi pano kuenda kuchipatara wandinokera manheru akudonha umbo umo ropa rabudisa rakawanda wandinokera pano manheru nemunin'ina womurume wavo ndakaenda ndakanowaona ndikati inhumbu kairi yamabvisai mabvisirei nhumbu mazuva apera makandibvunza kuti nai munozivawo mushonga wekubvisa nhumbu ndikati handizive saka ndozvamaindibvunzira inga maiti shamwari yenyu uda kubvisa nhumbu saka ndimi uda kubvisa nhumbu sori yambo yabhura tichingondibatsirai ndapera basa ini pandotoona kuti munhu ari kutopera basa umbe ndangoti endei panext door pandawanokera havasi kunzwa pandakanda matombo pamusoro pedhoo ndikati budai tikumbirawo motikari mai ava vari kuto hazvina kumira musha murume wapa pakabva abuda pataenda kuchitungwisa tasvika kuchitungwisa ndakarara pungwe ndakavagarira kuti wapiwe mubhedha ndichinzi nemanesi amuende kumba nokuti amusiye murwere wenyu panapa asina kupiwa mubhedha hazvibvumiri saka ndakarara ndakagara ndakazobva makuseni saka pavakazoenda kusouth vachizoyawa neimwe nhumbu ndakaiona kuti munhu yaane nhumbu because vaisvipa vachiratidza ane nhumbu anongooneka ndopa ndakabva ndavati amai makabvisa nhumbu iye zvinezvi ndikukusungisai ezvinezvi mukabvisa nhumbu paipai manga mafa murume wenyu akafa imi mukafa vana vachiri vadiki vanochengetwa nani ndo nyaya yacho yandaitukirwa kunzi wakaiona kuti ndine nhumbu wakaiona sei zvichireva kuti muroyi handiti zivo vari kundiroya sei vachiziva nhumbu dzevanhu muroyi anoziva zvese ipapo pakaita hondo kusvikira naamai vepanext door zvanetsa naivo vakubatanidzirwa sei muchitamba nemuroyi ndopavakauya vakati ambuya bradi muroyi wemuraini muno mamuziva ndikati ndiani zvikanzi ndimi ndikati inini zvikanzi yanzi ndimi mukudya vana vese muraini muno ndikati ndini ndinobatsira vanhu ndindonzi ndiri kudya vana muno muraini hazvina kuipa saka mama tindoita seasikana zvamandiudza zvanzi ingonyararai ndikati inini mandiudza handichanyarara inini handichamire kana mandiudza muchiti ndinyarara handikwanise kuzviita sei kuzvinyarara nokuti ini handidi zvinhu zvesecret zvinhu zvatekeshera munomu zvanzi inini chero zvamaita ndinangana basa nazvo ndinomira because zvimwe zvacho tinotozviziva waitozvitaura ndiripo zvaitotaurika zvacho ndopa ndati alright ndopa ndashedza mwana wangu wakare kuti pamastenzi iye ndashedzawo vamwe amai pakapakapo ndakashedza naamai vangu vangu ari kure havana kukwanisa kuuya mwananzadzi amai vangu ndobva ndavashedza ndakabva ndabva panapa ndikati kune mwana kana wachinge vauya vanhu vandashedza ava unoti gogo vari kuuya panaenda kumba kwaamai vai kubva ndanoona murume wavo ndikati ndauyawo baba mukadzi wenyawo yachindiudza kuti ane umbo nekuziva kuti inini ndiri kunzi ndakaita sei ndiri kupedza vanhu muraini muno saka inini ndoita sei
zvikanza nemurume ndezvechikadzi zvamaitaurana zvechikadzi hazvipindirwe nesu vanhu wechirume. Asi chandingakupaiwo zano nderekuti iye zvinezvi muti munoenda pamba pemunhu muchinovabvunza munhu akafirwa ko mukatemwa nedemo munoita sei, pamba pemunhu hapachaita sei, hapachaita ameno imi manga mafunga kuita sei. Ndikakupei pfungwa imimi mune dzenyu ndikati aini ndiri kutofunga kuenda kumapurisa. Saka mwana wangu uyu akabva azouya wanandashedza uyo kuti pamastenzi anaye kubva ndamutaurira akamboita kansela muno plus akamboita mupurisa. Kubva ndamutaura ndandozviripo zvikanzi mama endai kupolisi munotaura, kana washedzwa munotaura namakumapurisa. Kana wane chokwadi chokuziva kuti ndimi makadya tozozviona kuti ndimi munogona kuwirirana mufamba muri pamwe chete. Ndati hazvina kuipa. Ndobva ndaenda kumapurisa ndobva wanyorerwa tsamba. Ndakadzoka netsamba iyayi ndobva ndasvika ndichivatambidza. Ndakabva ndamhangarirawo neawa because waingoti pese pandavaona wachitandarapo muroyi anda kufumurwa mai mwana muroyi anda kufumurwa aikona kuregererai muroyi imi inini ndinotozvitaura muroyi kana kuhope dzangu ari kuuya ndiye ari kudya vanhu munomu saka inini ndotozvitaura. Ndobva wambomira apa rimwe zuva wakapopota wakati mimi mutori muroyi. Maaudio acho ndanga ndinayo iyeyo mukomana wendi akazotora foni yangu aminoti akaita sei zvodai ndiri kutokuratidzai mashoko wakapopota vasati takufungidzira kuti vari kurwara vachitori right 100%. Vachitoya nekuziva zvavari kuita vachitomboenda kubasa asi vaitopopota vachidaro. Hazvina kutanga nhasi zvamanzwa nhasi izvo hazvina kutanga nhasi. Saka inini ndiri kuramba kuti hakusi kupenga nokuti pese pavanoda kudai vanoitira pamba padai kwanguri kupenga havaingopengera imba 1 waichinjanisawo dzimba sei vachiuya paimba 1 vachingoramba vari pamba pangu vachingoramba vaineni kureva kuti zvavari kutaura vari kuiti zviita sei vari kuzviziva asi apa vanongozoekta kunge fanike vari kupenga asi kutaura chokwadi havasi kupenga zvemazviro kwazvo vari kutoziva zvavari kuita. Saka ndobva ndatafoshedzwa ndavatambidza tsamba ava vakaita kunonzi kuviruka kunge fanike vachanditema zvokuti dai ndakatanga kuenda pamba pavo ndichinongoti ndozvandanzwa ndaipatemwa nedemo asi tsamba yemapurisa ndo yanga yakukondrora ipapo. Ndobva ndauya kuno vakabva vanotenga 2 kg yesauti. Muroyi auna zvaunondiita muroyi wachikusha pamba pavo apa. Vadafuma kuseni vataenda kupolisi kwamatenera uko tasvika kupolisi mapurisa akatibvunza ndobva watiburitsa 1-1 takupinda 1-1 ndobva wazotiti inini naye amai ndikati mwanangu munokwanisa here kuregerera ngati ndokwanisa kuregerera zvenachikumbira kuti muregererowo amai awa. Chandiri kuti muwaregerere tasai mubenyu akabva mukufirwa handiti munongoziva peni yekufirwa zvamataurana pano zvongopera sokuti wangu aramba kuti handina kana mbozvitaura handina ndezvemakuhwa zvavo izvo. Pandakati haasi makuhwa kana muchida kuti muone kuti ichokwadi ndokushedzera here mukadzi wacho akazvitaura abvuma zviri kutaurika asi kune hwana azobvuma kuti inini ndonomira ndichizvikupura hwana zvawakataura ndoshedza here. Saka mapurisa mukutaura ikoko wakaona kuti pane chokwadi chiri kudi chingazokanganisa. Saka ndopa wakangoti aiwa hadina ava vakatondinda mukurungai wangu ndiwo vakatopfekedza mwana ndiwo vakatondiitira zvese. Ndobva tadzoka kumba asi kutaura chokwadi pane zvose zvecho zvavari kuti ndo zvandakaita hawana kumbouya amai ava nemuromo wachiti makaita basa hawana kana 1 day kusvika pane nhasi unoyu. Saka tadzoka kumapurisa kuye pakabva paita daka manje reava neavo vanditaurirawo vana vaneni ndaingoti ndikabuda kudai so hapana anogara pano
tese tiri makuwa mambo. Ndikangodzokera umba chimbo chinobva chanyararwa. Ndikabuda vanoimba, ndikadzokera umba vanonyarara. Kusvika neavo mwana wavo wakumudena wakunomugarira wakunodii kusvika wamai papo wakati aiwa ina handidi zvekunzaro mwana wangu ndipewo mvura. Handidi zvekunzaro chi vana vangu handidi ndobva wanetsana paibva ava mbva waenda uku ndofunga waida kunorwisawo here ndokusvikaona kuye kune simbo rakanyanyisa mbva warowana mbva waenda kumapurisa takazoenda apa. Tasvika kumapurisa mbatadzokera nyaya yekwayakatangira takagariswa pasi nemapurisa zvikanzi chitaurira naye. Hatidi vanorwa maita baba. Hatidi vanorwa. Mai ava vakataura zvese hanzvadzi ava yakanga yashedzwa yauya. Ino handisi tinogara kupi kunenge kubudiriro here. Vakataura zvese. Iniwo handina kukwanisa kuwana mukana wekutaura nguva dzanzapera vanhu vakangoita zvezvo ngoti zvapera ndikangoti hazvina mhosva zvapera. Tauya pano tagara. Ipapo patakazoenda kumapurisa ndonguva yakaita covid yai. Ndakambogara 3 months ndisingaende kubasa tamiswa vanhu vese pavakamiswa paipai. Ndiyo nguva yacho iyoyo. Saka zvanga zvakaoma nguva iyoyo ndakagara zvangu pamba asi ndakagara ndine marwadzo mukati memwoyo wangu. Kusvika ndakatozosvika pakubatwa BP ndinonwa mapirisi eBP nepamusana paizvozvo. Saka tasodzoka takandopa takataita 6 months dzizere tisingataudzane tichingopfudzana nanambuya. Kusvikirana takuzoitana mangwanani tabva kupolisi kusvika takasunungurana pari zvino tinomhoresana tinoita sei asi hatitsikidzane mudzimba. Asi nyaya yanga yazosara manje pana amai ava ndo vanga vakuti wakaenda uku wonzi watukei ambuya brada mucho ati muroi wakaje mwana wangu. Ava wogumira ine mambo ya bradi makaje mwana wamadzimai vana vese vari kufambira ini muno ndimi muri kudya dai mwana wenyu anonzi my bradi dai afirwawo kana afirwa monyatso kunzwa kuti kufirwa kunorwadza sei ndimi muri kudya vana vevanhu imi mandombokuvigai madzimai vari kuchema nemwana wawo ndimi muri kudya. Ava vachataura vanyarara. Kusvika ava wobvunzwa nevanhu ko muraini muri kuitei nokuti raini rakambotangara nditi zhurese kuti ndiri muroi. Kusvika vanhu vakuenda vachiona kusvika vakutoti no musadaro munhu imimi hazvina kunaka chero kwese kwatakararama kune varoi hapana muroi anoitwa zvokuitwa mbuya bradu dai vari varoi chaivo chaivo maiuraiwe. Ndobva vazotagara tichingodaro mwana wangu wakazouyawo kubvawo kusauthi ndabva ndamuudzawo mwana ndizvo zviripo vanhu. Alright. Ava wataura kuti dai amai bradi vafawo wafirwawo nemwana. Mai bradi vanga vane mwana wawo asiri uyu mukuru pane uyu pavaituka. Ndobva mai bradi asununguka mwana. Mwana akaita mwedzi mungani? 5 anga kudasvika 6 months mwana akaberekwa achirwara akaberekwa aine ronda pamusana apa. Saka kunoku kwai kusingashande mwana aishanda kubva apa kusvika kumusoro. Saka mukugara nemukupopota ndangoti ndofunga ndirori shura raita sei raingoitika kuti zvidai. Ndakasobva ndambokumbira leave kubasa kubva ndaenda kuSouth. Ndakasumuka kunoku iri Friday. Saturday ndichisvika ndikatambirwa neava ndikaona mwana. Sunday Monday ndikanzwa mwana kuita zvezvokuta kutora izwi kudhonza kana chema anoita kuti ndati naye amai bradi uyibva ndati mama handisikuda kana kunzwa zvokuti mwana uyu ari kurwara ndaneta mwoyo wangu uchada ndikuvhunduka matondivhundutsei papapa. Akabva asumuka uyo mbaenda kutoilet ndakutojaya wakanoita mbarara bva ndati manje ndichamuudza
Saka zvanga zvakuita mwana ndachiona mwana ndakambata kudai so mwana ingotanga kuti wariburitsa ziso iri kuti ndichaudza uyu manje zvanga zvisaite apa angaita 2 months ari muhospital. Ndopa ndakati mwana uyu ndofunga ajaira kufemeswa neoxygen. Enda naye kuchipatara zvikanzi handisi kuda. Andei kuclinic. Tasvika kuclinic. Akarafurwa nemanesi. Wakazomunyorera zvako papaya so wakasvika wakamutuka zvikuti wamutukirei hapana chinombozikanwa kuti wakurumidzirei kusumuka usati wanzi sumuka. Ndobva tanyorerwa vamukandira mapepa nemapiritsi tabva taenda futi kuchemist imwe yacho yanga isina kutenga bva tatengera mwana. Tadzoka mwana tungoona mwana akadai so oti ziso iri kuita kunge munhu uye ari kudzipwa kudai so ichi chiche black ichi chobva chaenda uko sara nechichena chete. Ndobva ndati kuti ndimuudze ndinoti mai brati usaende kure gara padhuze panapa. Mama imbosara nemwana chichi achitawo zvake basa rake ndakuona ndimuudze ari kupopotawo futi. Ndobva ndazomuti iwe enda nemwana kuchipatara uyu. Ndopakati andoenda kuseni mama usiku ndakarara ndakamubata kudai so ndikabata makumbo aya anga akatonhora mwana kusvika muno. Maoko akati zi. Ndikutarisa mai acho nehope dzekuchipatara akarara hope. Ndoita sei. Pane pandakazobatwa nehope mwana uyo akanga akudziya manje miri wese uyachibva tora bvayamwisa mwana zvikanzi nhasarara zvakanaka atoyamwa mwana zvakanaka. Ndikati wamuyamwisa ari kuyamwa zvakanaka zvikanzi makuseni ndizvo nditi. Ndopaakatanga mwana iwe wakazobuda wakuenda kuma11 wakuenda kuchipatara nditi atanga futi. Ndikati akuita zvezvokuti kuita kunge mwana ane zigarira rweso kuti aita akati krakacha. Ndikati mwana uyu bvatambotsvaga malemoni bvatabhoirisa malemoni kumupa kuti pamwe arutse akangorutsa obva chadzokera futi chonoti krakacha. Ubva aenda kuchipatara uyu nemwana svika mwana anambononokerwa. Chakazondirwadza ndechekuti manesi wakamuudza kuti kubva patime inoyi takuerenga tichiti takuita countdown mwana akutofa asarwa nemaminutes kuti mwana aparare. Mwana uyu ndopa akafona mama ari kuchema. Ndobva takwira motikari dzekukadzi netsadzo ndobva tasvika kuchipatara kuye. Mama uye muone mwana moyo wangu wakaramba ndikati pandagara kusvikira mwana azonzi apera kusvikira mwana azonzi afa. Pandakazoenda pandaona mwana nguva iyo yanga akutoita kanenge kawo. Alright, ivo vavakidzani venyu shoko rakazosvika here kuti ambai aBrad vakazofirwawo mwana wavo wakafa kana wemuzukuru wavo vakatanga kutaura kuti zvakaitika. Shoko rasvika shoko ndakazobva kusouth kuya taviga mwana takamuvigira ikoko. Taviga mwana ndadzoka kunoko wakauya wakabata zveshuwa maoko ava havana kuuya vakangosvedzera nematambudziko ambuya Brad ndata awanika pandanyarara zvangu. Saka tazogara uyu akanga abvawo kusouth.
nyaya dzese dzaiitika mwana uyu ndofungawo zvanga zvakamubata. Saka akazosvikawo kana kuti nditi anga kunwawo doro kana kuti nditi changa chakuitika paari handiziwe. Ndopa akatangawo mwanakomana kusumudzana nawawa nokwatezvara waye kusumudzana nawo kuda kuroana kuti mimi ndikuda kuziva kuti amai vangu mapirisi avari kunwa wakatanga sei, amai vangu ndakasiya panapa vasinganwe mapirisi. Mimi iyo kuti tisendeke pasaidi toda kudzokera panyaya dzekufa kuvana. Tichitarisa imimi yambo yaAbrad vavakidzani mumhuri menyu vakafirwa. Vafirwa kudaro vabva vatanga kuti imimi mune ruoko pamusaka pezviri kuitika apa. Amen. Handiti chokwadi imimiwo handiti ngatiti vari kufamba muchibatwa imimi zvida ndo zvavari kuita. Hatizivi nokuti hatina kuona mukana wokutaura navo. Zvida vari kufamba vachibata imimi. Mwana wenyu ndokuzofirwa nemwana. Handingazivi kuti akafamba here kana akabata imimi. Zvinonetsa kuti amai muroi kana kuti amai ndovabatwa. Handiti anogona kutsvaka nzira. Tiri kungotaura senyaya. Ndizvozvo. Ndoda kunangana nepamuri chaipo chaipo. Ichokwadi. Mashoko ayasimuka ambo yaAbrad ndimuri kudya vanhu, ndimuroi, ndimuri kuita sei. Imimi pachenyu maona kuti rati dambudziko ririmo mukati meupenyu hwangu. Matanha makatora ndapi? Kwete kuenda kupolisi, kwete kuenda matanha makatora imi kuti hombo izvi ndo zviri kunzi ndo zvandiri kupomerwa. Chiregai ndiite so ndezvipi? Matanha ndakatora ndakaenda kuchechi. Pane chechi yakaendawo iwo muwakidzani wangu angaitawo dambudziko remwana wake. Achida ndofunga akanga kutojoiniswawo chisatanism. Saka akaenda kuchechi iko kakanobatsirwa zvikapera. Ndobva nditi ambo yaAbrad handiwo kuchechi kwedu. Kana mune zvamuinazvo zvinonobuda. Ndakati alright maita zvakanaka. Ndakajusa foni yangu ikazara. Ndikati takuenda kuchechi. Ndoda unosvika unamatirwa. Asi ndachikumbira kuti kana ndanamatirwa dhimoni rangu rikabuda reuroi nditorei mapikicha mufananidzo munotoaudza kuti ivava ndo wati ndiwatore iitori foni yawo. Ndoda kuzozvionawo kuti ndinombonatsa kuroya sei. Zvikanzi abva watoseka zvikanzi handeichi bvataenda kuchechi. Kuchechi ndakanosvika ndichizvitaura. Ende kana kuri kumbobudai panze neredio. Alright, mudze kuti wasvika. Alright. Kana iwa wanoitawo zvepanhingiri nokuti wakati pandakanyoresa pacho ndichitaura ipapo kuchechi. Wakabva wanditi isusu pano tinoisa munhingirikini muma YouTube macho zvinobuda paFacebook yedu. Munhu wese achakuonai. Vandati hazvina basa. Ndobva ndatotaura bandanamatirwa. Ndanamatirwawo ameno kana kuti hawana kuona kana kuti wo wakaonawo chaizvo wakangoti inini pamuri handina kana chipomerwa handina chandaona. Handinowo kana kumanifesta kwacho handinowo dhimoni rakabuda. Ndochiri kwamakaenda. Kwandakaenda ndobva tazobva panapa tichitaurawo nyaya iyoyo. Ndakabva ndaendawo kune vamwewo ndofungawo munongowaziva hamai kana chiita kuti ndivataure. Makangoendawo ikoko. Bva ndaenda futi. Takasvikawo tikabatawo zvimwewo ininiwo handinawo kubatiwawo ipapo. Asi takabatawo vamwe kuburikidza nezvakaita nemwana nokuti ndaitobvunzisisa nokuti uyu zvacho zvaanga akuita zvandichatsanangura pana uyu. Ndo zvimwe zvezvimwe zvakandituma kuti ndisumuke kuti zvinowana wacho wandotiyo ndiye mwana wandakatarisira pano. Akanga akudai ndoitawo sei. Ndobva taenda. Saka mwana ari kufona uyu ari kuda kutaura nemi uyu. Azonzwawo dambudziko ndiye akabhadhara mari yekuti endai ikoko mama. Munoona kuti chii chiri kuitika. Chero zviri kuitwa ikoko nevana wanin'ina wangu nasisi wangu ndo zviri kuitikawo futi kwandiri. Saka chiendai munobatsirwa ikoko bva abhadhara mari. Pana pakangozotitumira pafoni kuti mari yandabhadhara munosvika muchivaratidza meseji. Bva tasvika bva taenda. Bva tasvikoudzwawo zvatakaudzwawo.
ndobva watiti pane mari iri kudiwa. Ndobva ndamuudza mwana uyo. Ndobva ati ndiri kuuya. Shuwa akauya mwana. Asi kuya kwaakaita ingoti hana mari yekuti tiendoko. Ndobva ndamuti hande tinokumbira. Wamwinga wanonokumbira, tinokumbira tozovapa mbichana. Patinoita tambira ingano wabvuma ndienda kuwapa hangu kana $50 pamwedzi pane mari yandinotambira. Havangamborambe. Mwana uyo takagara ndopandakazonzwa nditi mama pane kumwe kwandaenda. Asi zvamakangobata uko ndozvandabata panapa. Mwana uyo akaenda futi kumwewo kwamwo ndofunga munowaziwa ndinowaonawo imomo TV imomo unowaziwa munhu womukadzi so mbuya wakanaka so ndobva aenda. Vakazvindakirawo zvinongoda kurumbidzwa. Pamwe vanobva wawaziwawo. Ndobva aenda ikoko bva anoudzwa zvaakaudzwa. Akaenda ega. Ko handeka kusvika inini ndakutodzokera ndozoti ndouya. Ndo mamiriro azvakaita. Handitika. Saka tichita hamba yaBrad ndozitaona riri popular kuno. Chamuri kudai mimi kucheneswa. Chandiri kudawo kucheneswa. Chekutanga. Chechipiri ngatitiwo kana paine zviri pamuri zvinogona kunge zvichiitika musingazivi zvichizokonzera kuti vanhu vazokunongedzai zvibviswe. 100%. Nekuti vamwe vanogona kuti pamwe anomuka asingangozivi. Mumwe anototi sekuru ambuya ini ndibatsire nekuti mhosva idzi ndiri kupiwa pamwe ndinozongoona ndamuka. Handiti imi hamuna here pamunoti munomuka? Hamuna here hope dzamunorota muri kumakuva kana muchiita hope dzekurota? Ndingati ndinorota zvimwe zvacho. Handisi kuda dzimwe idzi, ndiri kuda hope dzine chiita nekuroya. Ndinomborota ndichiita zvezvokuti pamwe pari kubhurayiwa nyama ndota kunge ndatora nyama pamwe pacho handizoidye pamwe pacho ndomboidya ndoti haisi kunaka ndosiya. Ndo zvandinorota ndinozvirota. Semunhu anobikawo ndaimbobika kubasa kwangu asi ndakazobviswawo nenyaya yemunyama yokunzi vanodai but pakatsvagiwa umbowo chaiwo hauoneke kuti umbowo ndogona munhu ari kuba pakanzi itai kuti tione kuti ari kuba ndichibva vanhu vanozosara vachisecha mumandabva muye muonekwa zvinhu zvavo zvavakandipa zvakakwana. Muri ngoti oraiti muri kuti ari kuba tinomuburitsa sei mimi muchiti ari kuba iyo zvinhu zvatakamupa zvacho zvichakakwana. Saka ndiro dambudziko randinaro iro. Handitika. Saka ndikuona kuti imimi kunditsvaka kwamaita ndo dambudziko raminaro rekuti muruda kuti mucheneswe. Chokwadi. Nharaunda inoti munoroya. Vavakidzani vanoti munoroya. Zvichidawo hama dziri kutotaurawo kunyange zvenyu vasingazokwanisa kukubudirai pachena sezviri kuita vavakidzani. Nekuti imimi mati nharaunda yese inoziva kuti munoroya. Ndosaka mati ngazvichibudawo pachena kuti ndinoroya kana kuti handiroya. Ichokwadi. Kana ndichiroya ndobatsirikana. Kana ndisingaroyi ndocheneswawo kunharaunda kuti izvi ndo zviripo. Kana ndichiroya nekusaziva ndobatsirikanawo nharaunda ichiona kuti munhu uyo wataibata kwataifambawo abudawo pachena abatwa iye zvinezvi zvakuona kuti abatsirikana ndochinangwa chamaita kuti mundidani. Ndizvozvo. Handitika. Chemwana. Handitika. Chikuru ndichocho chekutanga. Imimi wose mubereki hongu pamunofamba hamuzofamba mega. Handiti pamunocheneswa imomo kwamunonosvibiswa imomo kwamuchanobatwa uroyi hwenyu ikoko zvinhu zvenyu pazvichatorwa nemhuri yenyu munenge muripo. Ndizvozvo. Kana mhuri yenyu ine zvainazvo yobva yabatwawo ipapo. Ndizvozvo chaizvo. Kana vachigezwa obva vagezwa ipapo. Zvichida ramangwana nekufamba kwenguva tikazoonawo mukana nevavakidzani venyu vavavo pamwe vachazotaurawo kuti inoisi takaenda kwakati tikabata hamba yaBrad tichazoti kana macheneswa chidzokerai kwamakaenda kweuye munonzwa kuti takanzwa kuti vakafamba chinzwai kuti uroyi uye vachinawo here ndokunge murimi makaita makaparadza zvese zvekutauriwa. Handiti saka ininiwo sekutaura kwamaita kuti no imimi nemhuri yenyu makaronga kuti aiwa regai tifonere vanhu ava titaure nyaya yedu tiwane pakubatsirikana
chekunyarira apasisina chekunyara hapana ndimukungozvionawo zviri kutaurwa saka zvakatongofana ichi zvakangofanana nokuti ngazvingotaurwa pajekerere handitika ndinotenda mbuya Brad nekutitsvaka kwamaita tinokuvimbisaiwo kuti tichakubatsirai and sekutanga kwataita nyaya pajekerere takanzwa muchituko pajekerere tinongoenda kuti munobatsirwa pajekerere ndizvozvo makabatwa munobatwa pajekerere ndizvozvo makaponeswa munoponeswa pajekerere kana muchicheneswa mucheneswa pajekerere handitika ininiwo shungu dzangu dzaive dziri dzokuti kana kuri kunzi kubatwawo ngandibatirwawo Raini rinorese ndichiroya ndichibudiswa zvinhu zvangu zvichioneka kuti ambuya Brad izvo zvawo izvo Raini rino randiri kutukwa zvona shuwa wainditukira zviripo izvi zvatinongoita zvekuti kwatinoendawo kuti anotaurana nasekuru nanambuya kuti tine muroya ari kuRockville tati auya ati regai ndiyozera se kuzobatsirwa isi tongoya nekamera yedu topinda matare tonyarara isi tichiona zvichiitika ndizvozvo ichi uchapupu hwedu huri pakamera ndizvozvo vanda kuzoonawo kana mukabatwa mukamanifestwa mukaita sei ipapo kamera inenge iri ngori ivo vavakidzani kana vaine mukana wokuonawo vachazoonawo ndizvozvo kana ivo vavakidzani vakasununguka ndirikai ndibva ndadaro handizivi kuti vangani kana vaviri kana muchizenge mapiwa dheti rekuti huyai kana vakasununguka kana vachida pamunobatsirwa vanogona kunge muripo ndizvozvo havarambidzwe havaite sei kana vakasununguka vachitoziva kuti muroyi wedu dai vari vamwe muchikwanisa kutaurana ndechekutoti vauya muroyi wavo wobatwa aripo kana muchikumbira regerero mabatwa mubva muvakumbira ivo varipo ivo hatingazive zvavanozofungawo kuti vazokutaurira pamusoro penyu asi dai zvainzi vanogona kunge varipo vouya dariretwa pachena iwewe mbuya Brad ndowakadya mwana shairo buritswa sezvatinombona zvichiitwa kune vamwe handiti shairo bvaraita kana muchida kusarenda musarenda kana muchida kuramba muchidya vanhu oramba uchidya vanhu zvakangoma ndibatsireiwo ngomasrai aiwa munobatsirika ndakakuonai muri kubatsira vanhu vakawanda vamwe vanoti madhirama asina ngoti regai ndingotorawo dhirama iroro rimboyomba mangu rimboitwawo neni ndinyatsogutsikana kuti idhirama here kana kuti zvinhu zviri kuitika zvemachiro kwazvo handitika nokuti bhutsu yandakapfeka iri kushinya kana munhu akashinyiwa nebhutsu ane stepi chaiyo inoita kilomita vanhu vanotifonera vanhu vane nhamo icho kwai vasingatifonere ndovanoenda kunotaura kuti madhirama ndizvozvo tinotone vamwe vanotoziva nerweseri kuti inini regai ndikudzei ndakatokufonera ndasingazivi kuti muchandigamuchira zvakadai asi ndisati ndatanga kutaura nemi ndoda kuzvichenesa mwoyo wangu nekuti ndinogona kutaura ndine chimwe chinhu chakandibata ndaiti madhirama zvamaita zve ndaiti munotora vanhu muchiita vachiekta nanasekuru vachiekta asi ndoda kukumbira regerero ndave nedambudziko mukati meupenyu hwangu asi ndazonyatsoona kuti zvinhu zvazvisisi madhirama saka ayo ngazvezveregai vanhu vataure ndosaka pacomment section paipaika hapana kunzinyora zvakanaka chete kana kuti zvinofadza vanhu ndosaka pakangonzi comment taura zvaunoda zvese zviri pamwoyo pako asi nekufamba kwenguva tinongosvira kuti vanhu vese vaite upenyu hwakanaka vanhu vese vararame upenyu hwakanaka nekuti hatingakutorei mimambuya Brad tokunanikai pajekerere tinokupei kuti tikufumure zvakaita saizvo hapana chuwa chingafumure upenyu hwenyu hwese bhozi ichi chinhu chatiri kuita ichi hachikanganwa ana Brad vari kukura zichabuda futi chinzi ambuya yenyu vairoya ana Brad vagoita vana vavo zvingobuda chinzi ambuya yedu vairoya vakatombobuda chi saka imari ipi yatingakubhadharei ingafadze generation yenyu yese yekuti vanobva vanyarira chikuti tituke zvedasi takasara takagara zvakanaka tituke zvedasi takaita sei takasara takagara zvakanaka hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo asi chandinoziva ndechekuti munhu wese anotifonera isusu anenge asvika pakupererwa dambudziko handi makono mapiritse BP handiri mazvona tisi takakunomisa here makureva kuti handina kumbonwa zvangu nhasi saka handiti ndiri kuita zvinenge zvekupera kubatsirwa munobatsirwa dambudziko rinopera regai tingozvipa mazuva tione kuti zvinofamba sei asi mimi munofanira kuramba muine mwoyo murefu seyo manga muinawo kubva nakudhara
nditi mazvona. Ndakazosvika pakukufonerai ndazvipira nemwoyo wangu wese. Asi chaingonetsa mumashure wana wangu awa ndo wanga vasiri kuda. Ndakauya kudhara, dambudziko rakapera kudhara. Inini pache zvangu ndakauya nemwoyo wese, nemwoyo unoda. Handisi kuzombofa ndakanyara, handisi kuzombofa ndakadzokera kumashure. Kana pane chimwewo chokuti munhu anenge achitondigadzirawo kuti ndinete, ndangokumbira kuti mukaona pandine ndakuneta, ndibatsirei nevana vangu vangu, handibatsire ndisanete, nokuti Satani wacho haadiwo kuti tifumureka zvinhu zvake. Anenge akuzokunetesa, ina handisi kuda kuti ndinete. Uyai mundiutore muti imimi ndimakanditi ndigokumanikidzai kuenda kwacho kana ndazoneta pamberi. Ndiri kuona nhasi maneta, handei. Handisi kuda kuti munete. Handitika. Ayo, Mwari vanotigonera. Mwari nemudzimi yenyu ndinoziva kuti vanoramba vachikutungamirira kuti muite sei? Mubatsirikane. Isu chatinongoratidza chiti izambuko. Ndaiwa, hamba yaBrad. Oyaya apa mazano ana sekuredu vandoshuvirawo kubata varoyi munoziva. Zvinoimi kana vakagara kuno kuRockview vanobata varoyi vekuRockview. Vanotochairawo kuti ndozvavanotoda zvekubata izvo zvizvi. Ndozvavakatotumwawo. Ndokune chipo chavo. Zvinoimi kana mutohwanda kuno vanobata nesu tinenge takatogara kumahofisi kwedu tinenge tangoita marari ezvematongero enyika. Aiwa tinotenda mbuya kutandara zvedu. Kana parufu panosekwa. Handiti kana muchinge matona tatoyomba mutotuturawo mafemu kuti zvangu zvakuita sei? Aiwa zvakuita. Baba zvaingonamata kuti dai ndangobatsirwawo kani. Kuvanobatsirwa vanenge vakaita seiko? Vanobatsirwa vanobatsirwa vanenge vakaita seiko nhai? Ndega ndibva ndakupindura. Vanobatsirwa vaya vanoita sezvamaita imi nemhuri yenyu. Isusu hatibatsire vanhu. Ana sekuru vanobatsira vanhu, vanouya kuzobatsirwa. Zvipatara hazvifambire vanhu. Ndizvozvo. Saka musachime muchiti vanobatsirwa vakaita sei? Vakafona sezvamakaita. Imi hamuna kufona saka munobatsirwa sei? Vanhu vanenge vari kumakomenda vachiti drama. Drama richiita vanhu vachibatsirikana. Drama richiita vanhu vachibatsirikana. Saka haiwa kubatsirwa munobatsirwa sekufona kwamaita. Dambudziko shuwa unoti kunonyara kana usati wasvikirwa nedambudziko. Asi kana rakusvikira sezvaraita pandiri handifunga kuti kune dambudziko. Nekuti weisusu hatisati tambosvikawo pane vakatifonera vakasabatsirwa. Handitika. Chavasingazoita zvavo kusazodzoka kuzoti zvakaita. Nekuti unoziva kana life kakufamba unenge wakumhanya-mhanya wakukavhiridza vana vakuti amai huyai kuSouth Africa tokona mbuya Brad mazana muri kupuko ndakabvunona vazukuru South Africa ndichati ndouya mukoma. Isusu ndozvatinoda kutenda kwenyu tinoziva kuti kunenge kwapo. Munenge makuti vanhu vakakuvhunza kuti ende kwakati. Ndokutenda kukuriko. Kuti mune dambudziko iri ini ndakatombodai endai munobatsirwa nasekuru ningi nhamba idzi. Endai munoita sei? Munobatsirwa. Ndokutenda kwatinenge sese kwatinenge tichidai. Saka tinokuvimbisai kuti regai tione kuti zvakamira sei. Changosarai date ana sekuru tinotaura nawo. Kubva vati muroyi ngaauye. Ndizvozvo. Handitika. Ngawandinzwewo please. Tinotenda. Sly Media TV, building bridges.